Chinzwe kuti chanetsa chii nhasi muzosvika kuya kuno. Ini chapa kuti ndiuye kuno inyaya yekuti murume wangu aane makore asingauye kumhuri yake haachengete vana vacho even haandi kana kunzwa kana izwi rangu ndichitaura naye nyangwe ndakaita dambudziko nemhuri kuti ndimutsanangurire haadi kana kutaura neni saka ndaona kuti zviri nani ndiye kwamambo ndizive kuti achiri kuda nezvangu here kana kuti haachada Baba ishoko rikudzoka pamuri nyangwe wekomenyu asipo asi ndimisa nhaka anzi muchikudano zvangu here kana kuti hamuchada Ipapo ndikwanise kupapindura panenge pachida muridzi. Munowombera baba. Ava vari kuti chivanhu kuzvinzwa asi panotanga iye muridzi ka ndiye azvipindure kuti achikuda here mukadzi kana kuti woimimiwo nokushungurudzwa kwenyu kwamai nako kuda pano dzimwe pfungwa. Ini nekuona makore achiwanda asina kana sapoti yaanondipa even maererano nekurwara kwandakuita haa ndaona zvakakodzera Baba vane makore mangani awanda vasati vauya kumba eh. Ichokwadi here? Ichokwadi mama. Saka chinotaridza kuti imimi makuda kusununguka zvenyu musha mechii? Nokuti kana ndakaitseketudza ava vakwanisa kuzvipindura ngokuti imhepo asi imi muripo ava vanzwi kuteerera chingatizivise isusu kuti imimi sokutaura kwenyu kuti imimi zviri nani kuti ndichisuduka zvemumusha macho ndochiita zvokwangu iye achiita zvepake chii manga mune muchato here chii chinoratidza kuti imimi makuda kusuduruka ah, vabereki vari kupi vangu Muno mudare rini? Hanzvadzi. Ko imimi vabereki vamuno mudare rini? Mwana madzimai enyu. Ivo toda kunge varipo. Hanzvadzi vari ku Zita ndiana? Uyai tinzwanane panapa. Paradzai muviri. Inoita vanhu vozingopostira kuti ndozviri Amai Amai nengi Amai apa Right. Panapa toda kuti tiite zvapupu zvakangojeka. Handiti ka? E, vamwe vachafona kuvakoma vavo vachiti munin'ina wako ndiye anga aripo achipupura kurambwa kwani. Tati tipupurirane kuti ava vari kuramba varume vavo zvisinei nekuti ndimambo kana kuti munin'ina vari kuzvirambira pachezvavo. Tanzwana ka? Nekuti kuna naamai kunotaurwa neimwe nzira kuchitaura naamwene venyu, kuna nababa kuchataurwawo nechi neimwe nzira. Zvoita sokuti zvimwe zvacho zvinoda kuzotsvaga kupesanisa chi mukoma nemunin'ina. Asi panapa chatatsvagurudza isusu ndechekuti iye mukadzi pachezvake Ari kuti nzweiko pa 12 years dzake idzodzi idzi. Zvaabuditsa ndizvo zvamanzwa achiti iye haati haachada chi musha wokwa wokwenyu mimi kwana muviri imi. Ndizvo ka? Ehe, ndoda kuti ava mai vatipupurire sewitness. Ndizvo ka? Eh, kuitira mangwana hatidi kunge kozonzi ah, inini ndakarambwa ini handizvizive mukadzi ndewangu. Mukadzi ndewako asi akuramba mudare ramambo zvisinei noumwe munhu. Manetsana vega pa 12 years. Ndizvo ka? Eh, tinongoda kuti tizopupura. Amai, chiitai zvinotaridza kuti imi amuchada murume. That process vanga vakaigona because vakasvika kwese kumatare maoko vakadzorewa kunzi endai moita chivanhu chenyu nomushedza hama yozvinzwa chete munhu anongogona kurambwa asi haisi mhosva because vanga pane chemunhu. Batai izvo zvinoita ipapo. Mabata mari yenyu handizvo? Right, munoenda kuna babu wenyu moudza kuti baba, inini nozvomurume wangu ndadya ndaguta, inini nozvaka handichada, ndakumuramba zviri pamutemo. Muudze baba wenyu modzoka nemari iyoyo tozokuudzai zvimwe zvekuita. Muudze baba wenyu izvozvo. Vaudze baba wenyu. Baba ndikuya nemari ndichikuudza kuti ini nezvemurume handichada. Vadzorerei. Right. Chiudze murume uyu manje murume wenyu uyu wamakuramba bhenji renyu kuti iwe nozvako anonzi ani zita rake? Ishmael. Ishmael, ini nozvako muchato wedu waguka nhasi tichasangana parudo hwevana kana inini ukasangana neni muroad ndinochimwe chikomba ininiwo usandiitire shanje inini ukaroora mukadzi ndikakuona mukadzi waunongonaye ini handikuitiro chi shanje rudo wedu hwaguka nhasi muchimutambidza mari iyoiye muchimuudza izvozvo. Ndikuti Ishmael ini nhasi ndikuti rudo rwedu rwagumira pano ndakamboshinga saamai asi ndikuti ndaneta saka ndikuti kana tasangana ngatisanganei pavana tigokwanisa kana kumhoresana kana tasangana kana ndauya nedambudziko pavana ndigamuchirewo. Hamuna kuona baba wenyu munongotaurira adzimai enyu ndobaba wenyu mwana nawo Muchisimuka zvenyu mochiuya nemari panapa namambo panapa. Nguva yemakore mangani? Pamusoro yechangamire. Vana vari pamberi penyu ava vagara kwenguva yakareba vachishungurudzana nenyaya yekusada kuonana, mumwe haachauya makore 12 vari vese asi vasingaonani. Saka vati ah, Tamara ataiwa changamire ngavandisunungurewo ndiraramewo zvakasununguka mukati menyika ndichichengeta vana tisangana nemurume kana achinzi achizouya pakuzoona vana vake saka uri kumbira kusunungurwa. Right, ngati pamusoro vabereki zvinowanika mukati mokugara nokurarama. Eh, amai ava hapasi pamwe hapasi pamwe makore dai vakabatwa nechikomba ava vachitoti taakutobhadharisa handiti saka zvino mvumo michato yechivanhu isi tinogurwa tinogurwa imwe inogurwa ana majesikotu vaikoti handiti saka uyu tinogurura ndisu saka haisi nyaya marambiwa baba kana mukafonewa moti ndakaenda kunzwa kurambiwa kwako nokuti iwe nomakore nomukadzi wako handichaziva kuti makamuchiitirana sei apa because warambiwa kuendini ndaidii. Changamire vagura muchato wevaviri kuti Ishimairi asununguka kuwana mukadzi waanoda pasina anomudzivisa, naiyewo mukadzi asunungurwa nomurayiro kuti akukwanisa kuroorewa nowaanoda, zvichireva zvekuti kubva nhasi izvozvi achibuda pamusuwo apo. Vanozvinzwa kuti ndinochengeta kukunda Ishumaeri. Vakupuwa mafoni tek tek. Vavese. Semunhu anga ari asina murume. Madzimai nyango tapesana zvedu asi ndiri kukumbira kwavari kuti ininiwo ndini ndiri pamusha pamba handidi zvinhu zvokuti ndinozonzwa nemakuhwa ivo foni vanayo ini foni ndinayo kana zviri zvevana vanonditsanangurira bamni ndimuri padhuze vana zvakati zvakati zvandinogona ndinogona kunzwa urwere nyange pasina chandisingagoni kasi ndakunzwa urwere panoti ndozonzwa neguhwa ipapo ndiri kukumbirisavo zvangu. Right.